Right, ichokwadi muri yeZimbabwe ndiroti kwa Washington mamirika marimida kana kuti Boshongora correspondent ZBC National FM. Muri yeZimbabwe ndiri mukati meguta reHarare kwandinoti iko kuMbare kumaJoburg munaseke panamba 23. Muri yeZimbabwe ndasvika panapa semuri yeZimbabwe tinoziva tine vanhu vane mazita vekuti kana tikashaya kune dzimwe nzvimbo tinotanga kubvunzana kuti kana kuri kumutambo wetsiva pana nhenga asipo, kana uri mutambi wenhabvu pana asipo, kana uri mutambo weresi yedzimotokari pana asipo. Muri yeZimbabwe tikaenda kumutambo yakafanana neyebhora tikashaya mudhara anonzi mudhara chuchu kunyanya Dynamos kana iri muground bhora racho harifadzi kana masupporters mamwe eDynamos. Zvisinei kuti masupporters eDynamos, masupporters anosupporta mamwe mateams emunyika yeZimbabwe vanosiva munhu uyu nokuti ndiye mumwe mutsigiri womutambo webhora. Kutaura kuno kwatota muri yeZimbabwe ndiri mumba mamudhara chuchu. Munoziva muchivati mudhara chuchu. Dzimwe dzenguva kune vanoziva first name but mudhara chuchu ndauri kutaura. Zvisinei muri yeZimbabwe regai kuti tenge kutaura murandakadzi makadii zvenyu mama? Anditika mama mudhara vandifonera ndine mazuva akawanda ndichikundikana, ndamboenda kuPlumtree, ndambenge ndiri kuBinga, ndaenda kuMount Darweni, kuMwenezi. Pane pakatondibata ani foni ndiri kuMwenezi. Vachiti mwanangu zvina kumira mushe, dai wambosvika. Handizvishori kuti nyika izive kuti ndiri papi ndakamira sei, nokuti dzimwe dzenguva ipapo ndo pandogona kuwana rubatsiro. Chii chiri kunetsa pana baba? Baba vakabatwa maulcers. Muna October vakatanga kurwara muna June. Vakazoti endoscope muna October. Vakabatwa maulcers. Kuti vazobatwa maulcers chii chainetsa pari? Chikonzero chakatanga chiri chirwere pamakazoenda kumadoctors ndipo pakazonzi akatanga ari maacids. Aspezeraita maningi. Anditika takatengeswa mapilitsi emaacids achinzi maacids. Mapilitsi acho akatoita achivarwadza. Mapilitsi acho ndoatakatengeswa. uri apa chirwere changasati chazivikanwa. Achinzi maacids. Tatoenda kumadokta vaiti maacids. Kana tiripautirisesewaye achingonzi aya haiti achingomhengerera atakatenga kuti akapisa mari yakawanda anokutisesa muonera. Okay, makadii zvenyu mama? Vachitiratidze mapirisi apa ndiri kutaura nanapa. Murutaura natete hanzvadzi yavachuchu. Okay, mukuru ndiani apa? Mukuru ndiwo mudhara chuchu. Alright, ichokwadi muri yeZimbabwe tete vamuri kuona vari kuzoona hanzvadzi vari kubatikana nemaulcers. Right, mazoona mapirisi aya kureva kuti mapirisi makamatenga mukazokwanisa kuona kuti haaziriwo anofanira kushandiswa ese mapirisi aya. Madokta zvaita haiti tataenda kuhospital ndokwaizinzi aya haita vatangoamisa kuti anga asanya kuwanda achivarwadzi. Muri kuti kana vachimashandisa ari kutovarwadza? Alright, mudhara chuchu makasimba here? Ndinoziva kuti muri kubatikana nemuviri. Zvinhu zvakatanga sei kuzosvika pari zvinasi? Saka ndomadatengeswa mapirisi anga achiita $70. Saka mapirisi wayo ndomada kushandisa ndichiti ndikazwa ndotonyanya kutorwadziwa mapirisi iwayo. Saka ndakazoenda ndobva ndobva ndazoenda kuna tobva aritonzi mapirisi amuri kushandisa ka one type zvinhu zvimwe chete iramba mundingoimwa mapirisi nokuti ari kuita overdose mumwiri mako. Tobva motoaregera mototanga kutotenga matablets. Tobva tazoaregera kwauzoramba ndichitreatwa. Ndakasadza zvakanaka nokuti anga akwira manhikinga. Tobva tatonzi chinodiwa ndechekuti zvauda kuti muitwe endoscope. Ndiitwe endoscope
ndimadambo dzokera kugomo kuyako tikanzi iko kuti tinyatsokurapa chirwere chenyu chototamaitoitwa endoscope toona kuti makamira sei. Saka ndoma ndakambotanga ndaendeswa kusikani ndione kwemudumbu mangu musikani yapera kuti hapana yatiri kuona ndobatazo ngataira mubunzeko kuarindeo taenda kuarindeo kuyako kuarindeo vakati ini chirwere chenyu kuti kuendoscope ndokuti tinyatsoona kuti chirwere chenyu chakanyira sei. Ngatoenda kuwestend yachona takubvunza mapuraizi ariko zvikandivaita $300 kuti waendoscope tobvatati mari yachona handina unobhadhara hospital uchiti mari yacho handina tobvatazoti kugomeko ndadzokerawo zvikanzi itoitwa endoscope tobvatazoti ndopatakazobvunza kuti endoscope kuti ngaone mwari akati chiperi pane vari kuita $300 zvikanzi aya pane umwe anoti mabhadha muvhiki Dr. Mchueti muna jusi atongogara ndiye akatoti chiperi kuita $200 uparenya tokwava kutonzi hakuna akuite endoscope. Saka ndobvatazonoti maitota sei kuti tione mari ausazi iko zvinozvi panyaya yemaausazi ndo yavakurapa but panodiwa mashonga ende panodiwa specialist kuti akwanise kuzovatarisa but pazvese izvozvo panodiwa mari yekuti vasvike pazvinhu izvozvo. Mhuri yeZimbabwe izvozvo vakatosvika pakutora chimbadzo ende kwavakatora zvimbadzo havazvitarise kuti munhu akapora here kaunda sei vanenge vachingoti mazuva ari kuita sei ari kufamba. Tobatsirana sei mhuri yeZimbabwe nehama yedu munovaziva Chuchu weDhimbare kuna asingaziva anosapota mutambo webhora vanosapota mutambo webhora vese vanovaziva izvo zvekutaura kune kwatiri tiri mukati menzvimbo yeMbare kumaJubek munonzi muna Seke panamba 23C ndipo panowanika ipapo. Handizivi tingabatsirana sei mhuri yeZimbabwe kana tichitaura nyaya yekubatsirana atiri kuti mumwe ane mari mumwe ari kuwachikwadza mari izvo zvekuti mari yavo isashande vakawana $10 vanotenga chikafu vachisa gasi kureva kuti mari yanga ifanira kuenda kunobatsira munhu achikwanisa unogona kuwana chacho unogona kufilawo gasi unogona kuita zvimwe kuti vazokwanisa kuita sei vagona ende haukwanisi kuwana mari inoita kuti vabatsirike uri $1 $5 $10 dzamawana idzodzo dzinogona kutibatsira. So tine vanhu vari kutiona panapa vamwe vari kunyika yeSouth Africa vamwe vari kuBotswana vamwe vari kuBulawayo vamwe vari kwaMutare but tiri munyika yeZimbabwe. Mumwe munhu anenge achida kubatsira izvizvi anoita sei kuti abatsirane nemi akukwanise kusvitsai chovhiri chaanacho but asina kusvika kunoko. Nhamba yelocation inoti kudii 0776 038 072 mungadzokorodza zvakare 0776 038 072 muri kuzvinzwira mhuri yeZimbabwe. Nhamba iri kutaurwa inobuditsa zita rinoti chi kana pane imwe motiba inobuditsa zita rekuti chi Michael Chindowa. Imwe yacho inoti chi mama tinokushuvirai zuva rakanaka ndoda kuti mushevedzera ndika alright ichokwadi mhuri yeZimbabwe. Imwe nhamba yandiri kuona panoti 0780 754 359 0780 754 359 0780 750 359. Iyi neekokeshere inobuditsa sere kuti chizvakare Perpetual Chandiwana. Imi muri murandakadzi wavanirika ichokwadi mhuri yeZimbabwe. Nhamba inashevedzera kutanga ndiyo yababa Chuchu, yechitu ndiye mudzimai wamai Chuchu. Dzinobuditsa mazita akasiyana asi apa namba kuzama kukuudzai kuti tine vanhu vari kuHwange, tine vanhu vari kuBulawayo Vic Force, vari kuSouth Africa, vari kuUK, vari kutibata panguva inochikonzero. Tiri kuoneka pasi rese live streaming kuti vanoda kubatsiranawo nesu kuti Mr. Chuchu vakwanise kupora vagomuka tigosangana nawo kumagrounds sezvataita kudhara handitika. Mukakwanisa kuti batsira nezvamunowanawo ipapo munofona panhamba munobata panhamba idzo. Nhamba dzandiri kutaura idzi inhamba dzavo iwo ndedzemurume nemukadzi. Hakuna mari inonzi yarasika ichienda kumwe kunhu. Manzwa masita atataura ipapo ndio masita anobuda. Mukaona risina kubuda sita iroro ziva kuti makanganisa namo. Saka baba Chuchu ndiri kuti inini sokufunga kwenyu
kana mawana mari madoctors nikwacho kwamunofana kubatsirwa muri kukuziva nditi muri kuziva chashota chete imari chete anditika saka muri kuti kudii kuvana vezimbabwe mama sabari yacho paiko keshi pa kana kuti kana pamukura ndizvinongoita alikwanisa kuisa pamukura ungoisa pamukura chita ngobusamba zvinhu ndichitupa zvodini alright mudhara chuchu ndinoziva kuti mwari avanyadzise vakawanda vakarara panhoo nepasi rese kubatsira kwamuchaita baba chuchu ndikubatsirawo kwamuchaitirwa nevamwe ende ndo panopinda nyasha dzamwari aiwa mudhara chuchu ndiri kuvimbisa kuti mwari vanotikomborera ndimamakurira andirika muchitenda mwari andirika saka mwari avanyadzisi mudhara chuchu ndinotenda kuti one day tiri kusangana kune rimwe ground kune umwe mutambo makamira patouchline muchiita zvinhu zvenyu ichokwadi tinotenda baba vangu maita basa ichokwadi mbodi yezimbabwe regai ndivimbise kuti ndanga ndiripo pa23C munaseke umbare kumajubek ndinawo mudhara chuchu andirika ava vamuri kuona ava ndivatete ava anzvadzi yavachuchu mukavaona unoona hapana chinorasisa ukatovaona waona mudhara chuchu iwo mudhara chuchu ava ndo mai vanobikira vachuchu kuti muvaone vari ground pai vakachena vakarova mupono aiwa zvinenge zvabva uko twadiko zvinoti tirumba mavo saka muri yezimbabwe ngatibatsire kuti sezvo baba vanhu vanotsvaga chikafu vachirwara aiwazve vanoda kubatsirwawo kuti nguva yanenge vachirwara tikaisawo 10 cents kaita 20 cents mwana kuna kuya nemabhanana izvozvo rubatsiroro tatenda muri yezimbabwe maita basa ndinoti kwaWashington marimira bozhongoro baba Isabel kana kuti mukomana wepachimuti anditika pedzisai baba ndinotenda nemashoko auya nawo pano bozhongoro kuti chokwadi hatisapoti timu tese kulorwa mwari anogona kuzvigamuchira nokukurumidza nokuti ane aita mungamirwa nayesu kristu anenge ndiye muponesi amen takatotarisa ruponeso runobva kuna iye mambo wedu yesu kristu kuti ave anondiraramisira kuti ndive ndofana nemhuri mwari vatiitire nyasha tiri kurara takasimira kuwe varugeziro ndiri kutorara ndakagara ish ende hembe kutsoko saka ndinotenda nokuya waita ndoti ufambe nerugare rwamwari mwari akutungamira upinde munyaya yenyuye nendiwo ndiri kuti tese gatipindei musi wa 1 manhiranuka mangwana kuseni ndikutofara kundoti ndichauya panapa ndichikuonera kuti tapinda tese ndadongorerawo munyuye ndichiri mupenyu mwari asati anditora asi handitore nenzira aiwa iyoyo inguva yamwari haisi yedu aiwa haisi yedu aiwa tinotenda baba maita basa baba chuchu namai chuchu pamwe chete natete makwanisa nezimwe tinokutenda ichikonzero aiwa uchanguwe